Guess who? It's One Touch Empire. Guess who? Mr. VPC. Tanga chiri chese wanitikere muutano nyangwe nemurwere ndiko kupera kwazvere saka ini newe ndizvo ere zvataida ndizvo ere zvataida ndizvo ere zvataida ndizvo ere zvataida kuti rudo ruperere muroti kugara tatoriisa pasilent moti taichiwane tichapfuura 40 zvataivimbisana tiri mukoti asi waneta kutamba nemugoti cheukashure iwe hauziloti zvimwe pane mumwe akukontrola rimoti rudo rwaifedha iwe toti asi ndizvo ere zvataida ndizvo ere zvataida ndizvo ere zvataida ndizvo ere zvataida pamwe ndizvoka zvawaida nemamoves awakatanga kundikaira pese pawaifona wanindaidaira kana moyo wasviba dai wangotaira asi ndaisamboda tipesane ndaisamboda tipokane ndizvo ere zvataida ndizvo ere zvataida ndizvo ere zvataida ndizvo ere zvataida kuti rudo ruperere muroti kugara tatoriisa pasilent moti taichiwane tichapfuura 40 zvataivimbisana tiri mukoti asi waneta kutamba nemugoti cheukashure iwe hauziloti zvimwe pane mumwe akukontrola rimoti rudo rwaifedha iwe toti asi ndizvo ere zvataida ndizvo ere zvataida ndizvo ere zvataida